Pane mashoko avhundutsa ashamisa vanhu panguva ino. Kunoonekwa kunzi Christopher Mutsvangwa wauya panguva ino achiti members at the ruling party ZANU-PF, those who are holding aiwa makadzi emusangano. Mutemo wakapaswa nemutungamiri wenyika zvichinzi aiwa vanhu vabhadhare $92 ayo inozikanwa inobhadharwa yearly yeRadio Zimbabwe ZBC radio license panguva ino achiti aiwa that law haitombobati members at the ruling party ZANU-PF. Sanapinda mashoko anyatsokuonekwa kunzi aiwa ingwiri ZANU-PF propaganda panguva ino iri kunyatsokuda kutambudza macitizens nekuundermine opposition. Not to subscribe or like or on the bell. Kuti panapa mu Democracy Advocate Initiative amudanyora chiti ZANU-PF spokesman Comrade Chris Mutsvangwa says this law does not apply to members and supporters of the ruling party ZANU-PF who, by virtue of holding valid party membership cards, automatically qualify for the exemption for provided by the law in courts. All people should not be worried about the recently gazetted law on compulsory ZBC radio license fees because it does not apply to them for as long as they are holders of the valid party cards, Mutsvangwa said. How can we be so thoughtless as to force our people to fund our own propaganda that is for the opposition? Our subjects do not members of the royalty, which our members and supporters are, he added. Ndo mashoko anobuda kutagona naMutsvangwa panguva ino anyatsokuonekwa kunzi aiwa vanonyatsokutsvinyira vanhu vasikasapoti musangano wavo panguva ino. Vatana mashoko achiti this law aiwa haitombobati vanhu vane mavalid cards eZANU-PF, but vese vasiri vana veopposition kana munhu asiri involved maissues epolitics, we must suffer, we must pay that radio license. Mashoko ari kuda panguva ino anyatsokuonekwa kunzi right, the ZANU-PF propaganda is now in action. Pindai comment section medu mutudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro this move iri kuti iri kuresistwa nemunhu wese and people they are planning to resist and protest against this law. Pindai comment section medu mutudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.